so baba choto vachauya pana pamberi vongoti 1 or 2 handiti so ngativaumberere maoko vachisimuka. Kwazwai vanhu vaMwari. Kwazwai President. Tendai. Nokutendai nekuungana kwemaitawo pano. Nhasi ranga riri zuva rekupemberera upenyu hwekamuzukuru kangu kanonzi Janelle Toto, panova mwana akasiyiwa nemuchakabvu Tinashe Kelvin Toto. Vazhinji munoziva nhoroondo yezvakaitika gore rakapera. Saka kamwana kake kari kukurawo, kamwana ari kukurawo, saka tati chingotiwo tibatsire kupembererawo upenyu hwake. Uyezve zvakamira saizvozvo takubva tangobatsirawo kurangarirawo upenyu hwababa vake. Takungobatanidzawo nekurangarira upenyu hwababa vake Kelvin Tinashe Toto akatisiya gore rapera panguva mass demonstrations muna January 2014. So today is the 17th June, which is happens to be the birthday of this baby Janelle. So thank you everyone for coming. Kuombera kwatinoita kwedu kuya kusiri kuombera kwakasangana, ngatiomberese wa21 tinongombera kamwe chete. So thank you so much Baba Janelle, mukutaura mune simba. Anditi munoda kuti vanhu vasaite maBP, so tinotenda zvino Baba Janelle. Ambuya vacho vanga vaine one shoko ravada kutipa tukatenda kuna nevakuru vari pano. Ambuya Mai Janelle, ambuya ndoda kutenda Mwari. Vanhu vese munoziva zvakaitika namwana wangu Tinashe, sezvo yanga iri first born yangu. Zvinondibata ndichiona ari papa, handina angu akawanda ekutaura. Ndinoda kungotenda Mwari. President, ndikutendai ndichiona muzukuru wangu achikura, ndichiti angu maita basa. Thank you so much Gogo. Vanobatikana nekuti chiitiko chisingatarisirwe paupenyu hwedu kuti munhu anopfudzwa nemumwe munhu naye haizi huku. Thank you so much Gogo. Mudzimai wacho Mai Choto, mudzimai wacho Mai Choto vanongoita 1 minute chete. Mai Janelle, thank you so much. Nokutendai mose nekutuka panguva yakadai so. Zvinoratidza kuti dambudziko ratingasangana naro hatichemetedza, tinotema takawanda. Uyezve ndotendawo Mwari nemwana wakandipa chipo chandakasirwa ichi. Daitotiwo pamwe haachakure nemuti mwana akafirwa, asi zvitondishamisazva kuti Janelle akura. Izvozvi ndiye atori muvaraidzi wedu. Nyaya zhinji ndinotoudzwa, izvozvi mukamubvunza ane 2 years. But anokudziva nyaya dzese, ndazofamba naGogo ndadai so zvese akutoziva nemakore ake nyaya zhinji anotaura, tinofara nezvaanoita. Ndichitendawo part nekuti mukundibatsirawo nerimwe rutivi kuchengetedza mwana iyeye. Thank you very much Mai Janelle. Munhu akasimba, mukadzi akasimba, hakuna munhu wechidiki anoshayikirwa nemwana oramba akamira semusambangwena zvakaita mudzimaiwo. Ngativaumberere maoko. Thank you so much muri kuchengeta mwana. Thank you President nesupport yamuri kutipa kuno kuchitungudza kuunity A. Hapana anombozviziva. Isusu takatisiyanei nevakawanda wanda vanoti titorei mapikicha tiri kubatsira nhingi. Tina President mutungamiri anotya Mwari. Whatever zvavanoita vanongokudza Mwari kuti Mwari ini ndimuri kuona zvandaita. Tinoda kutenda zvePresident whatever zvamuri kubatsira nazvo. Ndisingapedze nguva panapa changoda kuti takangomirira maMPs changoti onozosole vangoti 1 and then tivatenda kuleadership yeparty famba takadaro. Okay, I'm sorry because of time ndinanyotaure zvakawanda. Zvikomo zvikuru zvinotambidzana mhose nemaMPs atinawo panapa. Honorable Mukaziko, vangoti vanhu
Honorable Tarusenga St. Mary's, Honorable Chimina is somewhere around here. Varkumashura, vakachena stereka ndi Honorable Chimina. Yeah, ndatopedza. Pamwe ndatopedza ndakosumudza vachibaya. Handina kuvaintroduce. Tina Mtingweni. Sawa Mtingweni chakumbira tina Honorable Mai Ana Muyambo, Mai Mpofu. Kuno kutora ziya tichiti Mai Mpofu. Simukai vanhu musangana nawo ndiwe muno muwadi 21. Nomaira basa. Vamtingweni. I'm sorry, President. I'm sorry, National Organizing Secretary Watchman. I'm sorry, Nangazese Dupano, the Musangano, the National Executive, my President or members, my Triple C Edu, my branches, my councillors, mayor, my MPs, Edu Murikano. Pano taunganidzwa sekuziya kwenyu taunganidzwa nechitiko chinorwadza zvakakura. Chiitiko ichi charwadza asi chazvinonakira ndechekuti chiri kurwadza hacho asi pane ruva risiri kuona kufamba richikura richienda rataunganira ruva irori raita kuti mukuru wedu anotapirwa zvake zvinhu zvake adzoke futi pano ndo zvetinofarira zvinoita kuti tione kuti tiri kufamba mune zvakanaka saka tiri kuti panapa tichikaupera kuti kwese kwese takafundisa kuti tinofana kukasira kupera ndo kuti tizikanwe kuti aiwa tiri bata rinoremekedza mutemo saka naizvozvi ndinongoti president patauya panapa tauya kuti tizorangarira mukomana uyo aiswa mapicture nemwana wake chigashidzwa zvamamuigira neizvo zvaaidwa naabereki ake chinhu chakakosha zvisingabviri toda kuzvirera maoko izvozvo ipo panapa president anofamba nevakuru vavo avanoti aiwa ava ndo vafana vangu andoti mabasa tina vachibaya chandifadza pano president hapana munhu akaini zvaita pano panapa zvandichiita zvesecret ndichicommunicata naachibaya but mukatarisa zviri panapa zvinongoreva zvega kuti aiwa kupe mwonzora komichi regai nditaure ndichidaro kupe mwonzora mudzuri avafambe zvavo vaende asini namu vanhu vese ava vainga hakuna kwavanoenda vanopatsika chekapa itaimu chete ngakupedze chigore ichi tiri kuapedzera vachibaa endova toenda makansela edu ose ari pano MDC Alliance, ma-MP edu ose ari pano MDC Alliance, ma-structure edu ose ari pano MDC Alliance, muri yose yepachocho iri pano, the people's president kana kuti president wevanhu akazokera nemhomho yeZimbabwe achemedza ZANU kusvika ite kutenga vana komichi nanakupe pamusoro ite people's president. Tinoramba tiri papo, tinoudzigwa tatiudzigwi toita toga hanzva here. Ndakutenda munhu wese pachoto vabereki vose vari pano takaungana panapa nenyaya yeuipi hwezanhu hanzva here. Dei kuti uipi hwezanhu namunangagwa tisiri pano kusoka asi tinongoti vedu we Mwari wokudenga zvaakatara hazvigoni kumisiwa nadambudzo, hazvigoni kumisiwa nani. Tinoda kutenda president wedu munhu anoziva kuti kudenga kunani, kudenga kunani, hakuna ane simba ringadarika Mwari. Nyangwe vanoita zvemudzimu munhu waitofamba panyika achitotiwo Mwari Mwari ndizvoka ndo president anori kumusoroko kunani kuna Mwari. Tokutendai president ramba makatsika ipapo. Inini pano chandaringa pano vabereki vangu mashoko akawanda taugana vamuchingwende
inacha madzokorodzi. Ndafamba nemwana wenyu napurezidendi wevanhu vano vababa vachamisa. Handikutambudzai pandokukumbirisaivo kuti chisumudza mukuru wemusangano, mukuru wenyika. Mukuru wenyika munhu akavhotekwa nzvere. Kukumbira kuti tisumukewo. Ona Jesi Hwera. Jesi Hwera. Pamusoro yamadzaniwa izvi zvatinopfeka izvi ndezvevanhu vanofira rufu, asi zvinhu zvine zvakatsvetwa kuti tiite pamurayiro kuchengetedzana, saka tinozvichengetedzana izvozvo. Pamusoro yemhuri yekwachoto, baba vachoto naamai, mudzimai wakezvi watinashe, pamusoro yemhuri yese kwachoto, vagari vese vemuno, MP vedu baba Sitole, pamusoro makanzela edu, kanzela vemuno Mukoma Buda John, pamusoro meya vedu vemuno nemakanzela zandaona ari pano. Isu pano tazama kuparemekedzwe COVID-19 paregulation. Ndosaka tatakumbira kuti pasaita vanhu vanodarika 50 pagungano, nokuti harina kubvunge riri gungano. Ndaudza baba kansela naMchingwende MP wanga asikudaira foni, kana vagonesa vanga asingazvizivi, kana vachibaya vanga asingazvizivi, kana vatarusenga vanga asingazvizivi nanamai Mpofu. Ndakutaura ndoda kuuya ndanzwa kuti ibirthday remusikana Janelle. Chandawira kuremekedza nyaya yemwana akasiyiwa. Dei nyika yedu yanga yakaringanzwa. Nhasi tangatiwana kuti uye kuzoita zvinhu zvakatosiyana. Chataifanira kunge tiripa pano ihurumende inofanira kunge iri pano. Hapafaniri kunge pane zvebato, panofanira kunge pane hurumende. Taura indikabvunza ana baba ndikati ko hurumende yakambouya iri kuzokumbira ruregerero kana kuzouya kuzokumburana nechiitiko chakaitika pano. Ndaudzwa kunzi havasati vakambosvika papi pano. Chipini munyika ndo zvimwe zvinoita kuti nyika isafamba zvakanaka. Hakuna magetsi anofamba zvakanaka, hakuna mvura inofamba zvakanaka, hakuna ikonomi inofamba zvakanaka kana tisina kugadzirisa mangava akaitwa kumhuri, mangava akaitwa kuna vanorarama. Tinashe akapfurwa nepfuti munoziziya. Hapana akazviramba izvi. Zvakaitika muna January musi wa14 tikauya kuno ndikagara ndikabata maoko kumhuri. Tikati kumhuri ticharamba tiende kusvika zvanaka. Mwana nhasi ava 2 years. Akazvarwa 17 June 2018. Akasiwa nababa kari kamupana. Ike zvino yamhandara. Taakutonosvika kunorora ipapa. Kurakidza kuti amai vane basa ravari kuita rakanaka. Tinotenda mai Janelle nokuchengeta mwana, tinotenda baba vachoto naamai Gogo nebasa ramuri kuita. Saka tinanguya kuzoita politics. Ndashambisika vepolitics maakutaura zana kupengana na kapu. Kunotaura kapu pano kunokutunguza zinotikwana. Vana vamwiriti mukapu kuno vanomwati vachitengeta iri mundiro. Handizve nokuti kapu ine maitiro hayi. Kuno hakudzurwi vanhu kuno. Vanhu vane midzi yakadzika. Saka hauyi kuti hauyi mudzuri unodzurwa. Hazvikwe. Kuno hakudyiwe vanhu, hakumbozorwe vanhu kuno. Mazvinzwa here? Tichauya kuno kuzorangarira bhabhadhi remwana. Tichitenda kuti kudenga kunani? Saka ndinokutendai hama dzadiwa. Tauya kuzoona Janelle pano. Ndozvataringa isu. Tauyawo nechipo chedu.
keke ratamutengera nekachipoka katinoda kupa amai tichitenda nagogo. Tichitenda nebasa ramuri kuita. Takapa chivimbo chokuti kusvika zvanaka ticharamba tichasiyazve nyaya yekuti pawanikewo chikafu zvichidaro. Takataura kuti munotaura nesu nguva dzose, saka tinotenda musavhunduka. Isu basa redu nderokumira nemi. Hamuna chinhu chakunetsai kana chingakunetsai gogo chatingakwanisi kubatsirai. Saka tinemi kusvika zvadi zvanaka. Musavhunduka ende musatambura kuti nyika haizonaki, yava pedyo. Mukaona maitiro azviri kuita hore iri mugore iri kurakidza kuti iri kunonaya. Mukaona maitiro azvakuita kukava nekupfura mvura bhongo dzeke ndiyo garani. Hakuna makasa asingashuri matero. Zivai kuti zvamakuona kudaiwo pangoita mvumbi chete patoshata. Saka nyika yedu inonaka. Musavhunduka zvese zviri kuitika kurakidza kuti takasunga wani sunga chi? Kumberi hakuna kujeka chete, kuri kupenya. Ndo zvatakatarisa nazvo. Kuri kupenya kuretu. Saka haiwa zvakafira mukomana uyu aitwa kunyaya dzebhora kwaaizvibvirawo ndobva apfurwa nepfuti asina kana chinhu chaanga achitarisira kuti uchasangana nechiitiko chakadaro. Haisi nyika yekuti munogara muchimbanyikidzana muchiita zvevhigoroni. Hakuna munhu anogona kuva nejambanja kudarika vamwe. Takamuudza iye mukoma wangu andinaye idiu kuti zvauri kuita izvi hazviitike. Hakuna munhu anotsikirira vamwe anoramba ari pamusoro. Vari pasi vanokuvhinyura, ukavhinyurwa ndiwo uchaenda pasi. Ivo vari pasi voendawo pamusoro. Kutsikirira hakutendedzwi. Chero eswa dombo unototsvaga paunobuda nani? Isu toita zvinhu zvedu murunyararo, tine mufaro murunyararo. Baba vacho tinokutendai. Tinoona choto chamakapinzwa nezanwiti. Tinokuitai kuti muburwe muchoto. Chinobura muchotomu tisu nekununura sevanhu veZimbabwe. Tine rugare runonyarara kuti zvinhu zviinde kupi? Mwanzo wangu achitaura chamisa tazomutorera upresidenti. Tamutorera mavhotsi. Tamutorera pati. Tamutorera harvest. Munotorei? Vanhu mungavatora mukavagona. Chinonzi pata hausi mudhuri. Chinonzi pata harisi zita. Chinonzi pati hakusi kuenda kunotora MP. Chinonzi party is an idea. Idea yechange munyika muno haigoni kutorwa kana kubviswa nani. Ndo zvatinowataurira zvedu. Saka haiwa tinokutendai baba achoto. Tangoya pano kuti ngoya kuzosumudzira nokufarira musikana uyu. Tichiti birthday. Happy birthday to you, Janelle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Janelle. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Janelle? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Janelle. We wish you many more. Saka tinokutendai. Mashoko edu ndeyekuti tine vavariro. Tisapedza nguva nokuti karamba tiri pano panopedzera pane 20,000. Tokanganisa COVID. Saka tiri kuti mashoko edu ndeyekuti muZimbabwe itsva ende iri pedyo. Kana Zimbabwe itsva youya ichauya semutinhimira musingaitarisi. But iri kusvika manje. Kune vanomuono wejirafu wetwiza tiri kuiona. Munhu uyu tiri kuunzwa. Munofana kutarisa mabehavior inoitwa nevakomana vana idzi. Inokurakidza kuti vanhu vari kuziva kuti pane chiri kuda kuitirwa. Shanduko iri pedyo. Muhurumende itsva vana Janela
mhuri yake yanamai nanagogo vanofana kuwa compensation yevanhu vese vakaparadzwa nenyaya yematongerwo enyika. Asi vanobvumira ipa zvese zvakaitika muna naOgasti, zvakaitika kuna naJanuary, zvinoda kuti hurumende uye kuzokumbira ruregerero kumhuri dzakaparadzwa nechiitiko ichocho. Ini ndiri kuuya pano ndichimiririra vamwe vanotungamirira zviri nane, uye sehurumende ichauya kuti ndagara ndauya inogara yadziya unogara wapuractiza ka usati wapinda munational team kwenda unaona mbokawa mabhuza wondoda kutopinda munational team ungaigona. Saka tinouya tichizama kumbouya kunochita kunhanga nyaya yezvichauya kuti muhurumende itsva munofana kuremekedzwa kodzero dzevanhu. Muhurumende itsva munofana kuremekedzwa kurarama kwevanhu. Munhu kana achinge ashaishirwa nehurumende anofana kuripwa. Mushonga wengozi kuiripa. Inoripwa nokuya kuzokumbira ruregerero. Inoripwa nokubhadhara kuti mhuri irarame zvakanaka. Ndizvo izvo zvimwe chete negukurahundi. Hazvigoni kuti nyaya yengonzi yaiswa pasi pekapeti. Nyaya mhosva hairovi, mhosva inoripwa kuti nyika iende mberi zvakadini zvakanaka. Saka tinotenda nyaya yechikoro tinenge tichingomirawo nepatinogona napo. Hurumende yedu painozopinda mwana anofana kusimudzirwa nechikoro. Hurumende yedu painozopinda vabereki vanofana kuonekwa nechikoro kuitira kuti zviendeke, nokuti mwana uyu anga ane 21 years paakafa anga ari mufana mudiki chaizvo chaizvo, ende haana zvanga achiita zvematongerwo enyika, akangowanikwawo achingofambawo ndokubva aparadzwa. Saka tinotarisira kuti zvakadai zvipere, nyika yekwedu ine dambudziko. Dambudziko nderekuti tine vatungamiriri vanofunga kuti kutungamirira zvibhakira. Kutungamirira hasi zvibhakira. Chinhu chinonzi kutungamirira rudo, chinonzi kutungamirira kubatanidza vanhu, chinonzi kutungamirira kufamba neruzhinji uchinzwa kuti uri kutaura kuti chii, kwete zvatiri kuona zviri kuitika izvi. Zvokuti mukoma wangu inzanje utionesane nyaya yeCovid ari bishi rokudzingirana nevanhu. Iwe uya pano unoendesa vakomana vangu vemauto kuharvest, akuudza kuti kune nyaya yekuti kwaita vanhu ane zvombo ndivanani. Why should we have our soldiers abuse nepolice vachipinda munyaya yeharvest? Ega kungoti hatisati takuda kuinda kuharvest. Takuda kupinda paharvest kwanzi ndomiswa. Ndinoita pomasikati machena ka. Kungoti hatisati takuda kuenda. Ngozi hatidi zvinhu zvemhirizhonga. Toda zvinhu zvine runyararo, ndosaka takaita kukoti kuti tiremekedze makoti. Tinotarisa kuti vachaita zvinhu zvifambe zvakanaka kuitira kuti tifambe zvinhu zvese murugare nemurunyararo. Asi kana varamba hatingavingi parisha pedu, totamiswa nemutongo. Uya utaura kuti kwanzi bhai pamusha pedu. Ndakamboona izvi zvako kwanzi zvinhu ndezvangu. Ndikaniyo nyaya dongo ndingangu ngangwi. Huku inoda kurarira mazaya asiri yayo, ichararira yenyoka. Ikapfuma yoruma. Wamaone. Ndokutendai Baba Choto, tauya nemufaro, tauya nerugare, Mwari wokudenga vatite zvakanaka. Hakuna zita Yesu hatingorisi vanhu vanotungamirira nyika chete, tiri vanhu vanotungamirira nyika.
asiwo tiri vanhu vanotungamirira nyaya dzezvomweya. Saka tichakumbira kuti panapa ndingonamata kutenda Mwari nokukumikidza mwana pamberi paJehovha kuti akure achichengetwa naShe. Haleluya. Mwari vari kumusoro kudenga tinokutendai. Makanaka Jesu, mune nyasha dzinogara nokusingaperi. Tauya pamberi pouso hwenyu tasumikidza Janel, mwana wekwachoto. Baba, munoziva zvakaitika munyika muno, asi nenyasha norugare tinotenda kuti muchamuropafadza, muchamuchengeta, muchakura naye, muchamuzodza. Makomborero anobva kudenga neropafadza inobva kudenga. Mwari wamasimba ose, ndamusuma mumweya mutsvene, muzita raJesu Kristu weNazareta, momuchengeta, mochengetawo nemhuri, ave chipo chinobva kudenga, zvigoshamisa nyika, zvigoshamisa vanhu, kuti Mwari maita zvakanaka panyika yokwedu. Baba, tinokurangarirai neruvai, tirikudzai, tiriropafadzai nokusingaperi. Amen. Basa amadzadiwa. Panapa tikufara ibhabha dzere mwana. Takateta kumuremekedza tichisawo chipo chemari anenge ane kanako, unongosunungukawo kupa mwana. Hatidi kuzvishedzerwe, chinongova chiri zvokusununguka kuti Janel nhasi zuva rekuti rokufara. Tiremekedzawo zveCovid nezvimwe zvakawanda kudaro, zvinhu zvedu zvisifamba zvakanaka. Saka ndinotenda kuti muchapana Baba kuti vakwanisewo kuitirwa zvakanaka, isu tichataura mukati umu, zvinhu zvedu zvichiita zvakanaka. Tinokutendai, tinoda Mwari